Mangwanani ano ndinoda kutora mukana uno kugamuchira mhuri yose yeZimbabwe nevateereri veRadio Zimbabwe, vateereri vevhangeri kunyika dzakasiyana-siyana, kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzatakaiswa naMwari. Ari kutaura nemi ndinonzi Reverend W Zuze weAFM in Zimbabwe. Mangwanani ano Ndinoda kuti tisvike panguva yatichagoverana shoko raMwari. Ndichaverenga kubva kubhuku yaRute chapter number 1 verse number 8. Shoko raMwari rinoti iro, Zvino Naume akati kuvakadzi vavana vake vaviri, Endai, dzokerai mumwe nemumwe kumba kwake. Jehovha ngaakuitirei zvakanaka sezvamakaitira vakafa neni. Now verse number 7 inoti iyo akabva kwaari ari navakadzi vevana vake vaviri vakafamba nenzira inodzokera kunyika yaJudha. Mangwanani ano ndoda kutaura pamusoro penhau yandapa musoro wenhau unoti iwo kuita zvakanaka munguva yekutambudzika kukuru. Pano tine mukadzi anonzi Naume. Shoko raMwari rinoti pamazuva iwayo yaiva nguva yevatongi. Vatongi vachitonga nyika pamazuva iwayo madzimambo asati avepo. Pakaita nzara munyika yeBethlehem Juda. Paita nzara kudaro shoko raMwari rinoti iro paiva nemurume anonzi Erimereki naNaume nevanakomana vake vaviri. Vakati vasangana nenzara vakafunga zvekuti vaende kunyika yaMoabhi. Vachienda kunyika yaMoabhi vaiva netarisiro yekuti zvinhu zvichavanakira, asi vaenda kunyika iyoyo vakanosangana nenguva yakaoma zvikuru kudarika nguva yavakanga vari muBhetherehema rekwaJudha. Regai nditi vana baba nana mai, vakomana nevasikana, tinosangana nenguva dzakaoma panyika yatinorarama. Tinosangana nenguva yakaipa zvikuru ine matambudziko akaoma akaipa anosangana nesu, asi zvichida Jehovha wakanga achitesta kana kuti waiedza mwoyo waErimereki pamwe chete naNaume. Nekuti ukatarisa shoko raMwari rinoti iro Mwari une nguva yekutesta mwoyo, une nguva yekutesta vanhu vake especially panguva dzinenge dzematambudziko. Saka pano Jehovha vari kushandisa nzara kana kuti nzara huru yakanga yapinda munyika yaBhetherehemu rekwaJudha. Mwari vanosvika pataimu yekutitendera kuti tisangane nemachallenges eupenyu nezvakaoma zveupenyu nechikonzero vari kutsvaka kuti mwoyo yedu yakamira sei. Shoko raMwari rinoti iro Erimereki atorana nemudzimai vake nevana vake vaenda kuMoabhi. Murume waNaume ndiye akatanga kufa, vana vake vakafa, asi vakafa varoora vasiya madzimai avo. Shoko raMwari rinoratidza kuti mukadzi anonzi Naume wakasvika panguva yaakaomerwa zvikuru, nguva yaakasangana nezvinhu zvakaoma muupenyu hwake zvaasati akambosangana nazvo. Asi paakaenda kuMoabhi, waifunga kuti kuMoabhi kwandiri kuenda upenyu huchandinakira, asi ndokwaakanosangana nezvakaoma kudarika kwaakabva. Shoko raMwari rinoti iro pamazuva ezvese izvi zvaitika, wakagara pasi nevanasikana nevaroora vake akati, ndakanzwa kuti Jehovha wakarangarira Bhetherehema rokwaJudha. Zvino ndakuonekana nemi, mumwe nemumwe adzokere kuimba yekwake. Zvoratidza kuti mukadzi uyu wakanga wasvika panguva yaakanzwa kuti nyasha dzaJehovha dzaburukira zvekare kuBhetherehema rokwaJudha. Iye awanirwa nyasha kuburikidza neizwi raakanzwa, meseji yaakanzwa, shoko raakanzwa, akati regai ndidzokere Bhetherehema rekwaJudha. Akunodzokera kuBhetherehema rekwaJudha, tinonzwa kuti wagarisa vanasikana vake pasi, unovaudza nyaya dzekuti vadzokere kunzvimbo kana kumisha yavo kana kuvabereki vavo. But panguva yakaita seino tiri kuona macharacters maviri akasiyana, vanhu vane hunhu huviri hwakasiyana. Nguva yematambudziko kana yasvika, tinotanga kuona vanhu vakaita saOpa vanoti kuenda Bhetherehema rokwaJudha hakuna tariro, hakuna chakanaka chiriko. Why? Nechikonzero chekuti hakuna hama dzangu dziriko, hakuna vehukama variko, hakuna vangandinzwira nyasha nevangandinzwira tsitsi nevangandinzwisisa, nekuti handina ukama nevariko. Saka Opa wakasvika paakadzokera kumashure. But tinonzwa pamusoro pemukadzi anonzi Ruthi, wakasvika pataimu yaakataura akati iye, vamwene musandirwarira, handidzokere kumashure. Pamuchaenda ndo pandichaenda, pamuchagara ndo pandichagara, pamuchafira ndo pandichafira. Wakaita sungano naNaume akati ndakudzokera pamwe chete nemi kunyika yamakabva yeBhetherehema rekwaJudha. Vari munzira pakudzokera, vamwene vakataura mazwi anoedza kuti kwataakuenda uku hakuna chaungawana kwandiri, nechikonzero chekuti ndakwegura pakukura kwangu, handingaite vana vangagona kukubereka kana kukuberekera varume vangazokuroora. Zvino pano Ruth haana kudzorerwa kumashure nekuda kwemashoko aamwene wake. Ndinoda kufara nemukadzi anonzi Naume. Panguva yekutambudzika kwake akabatana nemukadzi anonzi Ruth, akaenda nawo kuBhetherehema rekwaJudha. Musoro wangu wenyaya unoti iwo, ngatiitei zvakanaka kune vatigere navo kunyange tiri panguva dzekutambudzika, nekuti vatinoitira zvakanaka mangwana vachatirangarira, mangwana vachatiitira zvakanaka. Jehovha ndiye mudzikinuri wedu. Jehovha ndiye anodzorera zvose zvatinorasikirwa nazvo panguva yekutambudzika. Zvino panguva yakadai, regai nditi kwamuri vana baba nana mai, vakomana nevasikana, tinosangana nenguva dzakaoma muupenyu dzakadai, asi uri munguva dzakaoma, vavarira kuita chinhu chakanaka, vavarira kuda hama yako, nekuti shoko raMwari rinoti pamazuva aIsraeri Jehovha akavadzidzisa mutemo. Mutemo unoti ida Mwari wako woda wekwako sekuzvida kwaunoita iwe. Zvino mutemo iwoyo wakarangarirwa naNaume mushure mekumbodzokera kwake kumashure, mushure mekumbofoira kwake upenyu, wakasvika paakati regai ndidzokere kuna Jehovha, regai Mwari vandibatsire, regai Jehovha vachinditungamirira, regai simba raJehovha richishanda pamusoro pangu. Mwari vakamudzorera, Mwari vakamuitira zvakanaka. Asi chakaita kuti aitirwe zvakanaka, kuitira zvakanaka kwaakaita mukadzi anonzi Ruthi. Now aitira Rute zvakanaka, shoko raMwari rinoti vakasvika vese. Yakanga iri nguva yekukohwa. Rute akasvika panguva yaakanzi naamwene wake, chienda unotsvaga zvekuti tidye. Zvichida vamwene vake vakanga vachembera. Now vachembera kudaro, Ruthe wakaita zvakanaka. Jehovha ndiMwari anotsvaga vanhu vanoita zvakanaka, anoripira vanhu vanoita zvakanaka, zvisinei nekuoma kwenguva, zvisinei nekuoma kwemazuva, zvisinei nekuti hauzivane navo, zvisinei nekuti hauna ukama navo, asi tina Mwari anoti rangarira wekwako ugomuda sekuzvida kwaunoita iwe. Ruth ari kutiratidza mutemo waJehovha, munhu akatendeuka, munhu anoda Mwari, munhu anonamata, munhu ane mweya wakanaka, munhu ane mwoyo wakanaka, anoenda kunoshanda asingazvishandire asi achishandira vamwene vake. Aenda mumunda, wakanosvika paakapinda mumunda wakanga uri waBhoasi, akanoshanda akabatsira vamwene wake, wakanosenza akapa vamwene vake zvekudya. Vamwene vake vakati, nekuti paita munhu ari kundiitira zvakanaka, regai ndimuitire zvakanaka. Vakamuratidza nyasha dzaMwari, vakamuratidza kunaka kwaMwari, vakamuratidza Kukomborera kwaMwari. Vakati chienda, murume arimo, kana akakurangarira mazuva emanheru, svika paunoenda wonorara kutsoka dzake. Kana achinge akunzwa, uchamuka wokuitira zvakanaka. Shoko raMwari rinoti Ruthi wakasvika panguva yaakawana nyasha dzemurume anonzi Boasi, akamuitira zvakanaka, akamukomborera, akamutendera kuti pane zvaainonga achiregera kunonga. Akaudza vakomana akati, potai muchisiya zvinhu, nekuti pane mukadzi akauya naNaume kubva kunyika yaMoabhi wandakanzwa nezvake kuti mukadzi anoita zvakanaka. Potai muchisiya zvimwe mumunda imomo kuti aone zvekuenda nazvo kunopa Naume, nekuti mukadzi wandakanzwa nhoroondo yake yekuita zvakanaka. Tiri munguva yamatambudziko. Tinotsvaka vakadzi navarume, vakomana nevasikana vanovavarira kuita zvakanaka, nekuti shoko raMwari rinoti iro kunyange nyika yakanga yakaipa, Jehovha Mwari varivo vakatadzirwa, asi ivo Mwari, nekuti vane mwoyo wakanaka, nekuti Mwari vane rudo nesu, nekuti Mwari vane tsitsi nesu, nekuti Mwari vane nyasha nesu, vakasvika pavakapa kwete vanakomana vaviri, asi vaiva nemwanakomana mumwe chete woga. Vakamupa kuti nyika inake nekuda kwaJesu akafa pamuchinjikwa nekuda kwedu, kuti tose tishandurwe, tigonaka, tigoenda panguva yatichafanana naMwari. Nechikonzero chei? Mwari vakatanga kutiitira zvakanaka kunyange takavaitira zvakaipa. Hazvinei nevanokuitira zvakaipa, hazvinei nevanokutadzira. Shoko raMwari rinotidzorera zvakaipa nezvakanaka. Hatidzorere chakaipa nechakaipa, nekuti kutsiva hakuzi kwedu, kutsiva ndekwaJehovha. Tiri kuona Naume pano naRuthi pano vachiratidza vanhu vanonamata vachiitirana zvakanaka pamazuva ezvakaipa, pamazuva ekutambudzika, pamazuva ekuremerwa, pamazuva hama dzisiri pedyo, hama dzisinei newe, hama dzakurejecta, hama dzakusiya, hama dzakuvenga, hama dzakuitira zvakaipa. Shoko raMwari rinoti dzorera chakaipa nechakanaka. Zvatiri kuona pano, shoko raMwari rinoti iro Rute ashanda mumunda, wabata basa, waenda kunochengeta vamwene vake, wakawanirwa nyasha naBhoasi, wakawanirwa nyasha mumunda waBhoasi, kusvikira Bhoasi azosvika panguva yekunoroora mwanasikana anonzi Rute. Chakaita kuti Rute aroorwe yaiva nhau yekuita zvakanaka, nekuti pamutemo vaJudha pamwe chete nemaMoabhi vakanga vasingaroorane. Asi nekuti Rute waita chinhu chakanaka, waita chinhu chinokosha chinotsvakwa naMwari, waita chinhu cherudo, waita chinhu chenyasha, waita chinhu chetsitsi pamberi paJehovha, wakanosvika panguva yaakaroorwa naBhoasi. Regai nditi vana baba nanamai kuti Jesu watikomborere, Jesu vatiitire nyasha. Vanotsvaga vakadzi nevarume, vakomana nevasikana, vana baba nanamai vanonamata mumweya nemuzvokwadi, vanoita mabasa akanaka. Shoko raMwari rinoti iro kunyange Abrahama wakatenda, haana kururamiswa nekutenda chete, asi wakaruramiswa namabasa akanaka. Shoko raMwari rinoti wakasvika panguva yaakapa mwanakomana wake mumwe chete woga, Isaac, asi amupa, Jehovha Mwari vakati, ndaona zviro kwazvo, zviro kwazvo kuti unondida. Zvoreva mabasa anoburitsa pachena kuti munhu anoda Mwari. Mabasa edu anoburitsa pachena kuda kwedu Mwari. Kunyange takakomberedzwa namatambudziko, asi mwoyo yedu ngaibude pachena kuti inoda Mwari. Tiri munguva dzakaoma. Mwoyo wako unoedzwa nenzara dzauchasangana nadzo, mwoyo wako uchaedzwa nevavengi vauchasangana navo, mwoyo wako uchaedzwa nehama vanokushuwira nekukuitira zvakaipa, mwoyo wako uchaedzwa namabasa akaipa achaedza mwoyo wako kuti mwoyo wako wakadii. Zvino pano tiri kuona mwoyo waRute naNaume uchidzorera zvakaipa nezvakanaka. Shoko raMwari rinoti iro Rute Aita zvose zvaakaita pamberi paNaume, wakasvika pataimu yaakaroorwa. Kuroorwa kwake kunotipa chimwe chidzidzo chinoti mukadzi anonzi Naomi wakarasikirwa nevanakomana, asi Rute aroorwa naBhoasi, Mwari vanomudzorera mwanakomana anonzi Obhedhi. Ndiye akudzorerwa kuenda kunotsiva vanakomana vaNaume vakasvika pavakafa vari kunyika yeMoabhi. Regai nditi, patinoita zvakanaka tinosvika patinobatirana nesimba rekudzikinura kwaMwari. Simba rekudzikinura kwaJehovha rinorangarira avo vose vakanga vari munguva dzakaoma asi vaine mwoyo wekuita zvakanaka. Kana Mwari vadzikinura, vanodzorera zvose zvawakarasikirwa nazvo panguva yamatambudziko. Rute pano wasvika paawana Boasi, wasvika paapiwa mwana, asi mwana waapiwa ari kumuona Naomi ari kuti mwana haasisiri waRute chete, asi mwana uyu ndewangu pamwe chete naye. Zvorati Obhedhi waivawo zvekare mwana waNaume, kunyange akanga ari mwana akanga ari mwana waBhoasi. Nechikonzero chei? Hama yaRute hama yaNaume ndo yakanga yaroora Rute ndokumupa mwana nekuda kwemabasa akanaka. Hatione izvozvo chete, tinoona Rute wasvika zvekare paapiwa munda uya waaienda achiita zvekupemha, ndo munda waawake. Munda iwoyo wakanga usisiri waRute chete, wakanga wamunda pamwe chete naNaume nekuda kwehukama. Regai nditi vana baba nanamai, kana tasvika panguva yakaoma, Mwari ngaatibatsire, Mwari ngaatiwanire nyasha, tidzorere zvakaipa nezvakanaka munguva yakaipa. Regai ndisvike pandinonamata kuna Mwari vemasimba ose. Tipei mwoyo, tipei simba, Mweya Mutsvene atibatsire kuti panguva yakaoma nyika yedu yeZimbabwe, patakaomerwa mumhuri dzedu, mumabasa edu, mumaindastiri edu, mune zvose zvakatiomera muupenyu, tinonamatira mwoyo wakanaka, nekuti Mwari hamutarire zvekunze, asi munotarira mwoyo. Mwoyo wakanaka unosangana nekudzikinurwa, mwoyo wakanaka unosangana nekudzorerwa zvose zvatinenge tarasikirwa muupenyu. Ndinonamata ndichiti komborerai nekuropafadza nyika yedu yeZimbabwe muzita raJesu weNazareta.